Ndinokuchingamidzai nemufaro vateereri muchirongwa chenyu chinotarisa zvinosangana nevanhukadzi muupenyu. Chirongwa ichi munochipakurirwa neni Marvelous Mhlanganyahuye ndiri muWashington. Nhasi taita rombo rakanaka kunge tiine hurukuro mumwe munhu akaberekwa muZimbabwe ari murume akazozvichinja kuita mudzimai. Tinokuchingamidzai nemufaro pano pachirongwa chedu muzvare Tatelicious Karigambe. Ndinotenda muzvare Marvelous. Ndinoitwa Sisi Tatelicious Karigambe. Ndine makore 15 ekuberekwa. Ndiri chizvarwa chemuZimbabwe. Asi ndakugara zvangu kuno kumangerengere kuSweden. Ndiri mukadzi wemusha akaroorwa. Tine mwana wedu mumwe chete, mwanasikana anonzi Trish. Uyezve ndiri mukadzi anomiririra kodzero dzevanhu vanodzvinyikidzwa. Vanhu vazhinji vanoda kutaura vachiti ngochani, nekuti ndo temi inotaurwa nevanhu vazhinji. But tinoda kungotaura maybe muchirungu vanonzi the LGBTI kana kuti the rainbow family. Uyezve professionally ndiri chemical engineer, asi handichashanda hangu chemical engineer nenyaya yekuti rudo rwangu rwakamba rwawira muvanhu vanodzvinyirirwa sezvo ini ndiri mumwe wavo. Mataura imi kuti munoshanda muchirwira kodzero dzevanozikanwa munyika sengochani. Tipewo nhoroondo yeupenyu hwenyu. Makaberekwa muri munhu akaita sei? Muri kutaura izvi kuti maamudzimai? Ndakazvarwa semunhurume. Ndiri mupatya. Takazvarwa tiri vaviri. Saka mupatya wangu akaberekwa ari musikana, ini ndikaberekwa ndiri murume. Asi sekukura takuda kusvika pamazera aya ekuti mukomana anenge akufanira kutsvagawo musikana wekuti awirirane naye. Inini handina kuwanikwa ndiri munhu angadaro. Ndakabva ndawanikwa ndiri munhu aitodawo kutonyengwa nevakomana. Zvakava zvinhu zvinoshungurudza mubereki wangu. Ndakarerwa naamai. Takatanga kuzofambawo mumaprofita, mudzin'anga, tichiedza kuti vehama vaiti mweya wechikadzi wawira mwana uyu. Saka ngozi ngatiiendesei kumapostori nekudzin'anga kuti ibve. Amai vakamboedzawo, vanga vachidoka kuti mwana wavo mukomana aite mukomana vazoonawo muroora. Asi zvakazorambawo nekuti pandakazosvika pane mumwe womupostori akandipa mazai 40 kuti ndimwe, achiti mweya wechikadzi unozofa. Ndakazogumira ndaakuchipatara. Saka mai vangu vakamba vangoti aiwaka ndingatouraye mwana nekuda kuti ndifadze vanhu vari kuti mweya uyu ngaubve. Kana ndichasekwa ndichinzi ndakabereka ngochani, regai ndisekwe nenyika. Saka kungodzamara ipapo mai vangu vakamba vatanga kugamuchira kuva sezvanga ndirende munhuwo aishanda muUnited Nations. Saka akatangawo kubvunzurudzawo machiremba kuti iye mwana wangu uyuyu handisi kuziva kuti unge chikabanga, unge trouser, zviri kufamba sei. Saka vanhu vakamba vataiwa ndo zvinowanikwa mune chirungu vanoiti gender identity crisis. Munhu anenge akaberekwa ari mukomana asi paanozosvitsa teenagehood, gender identity yake inowanikwa iri munhu wechikadzi, watinozodeedzera muchirungu tichiti transgender. Transgender ndiye munhu anenge akaberekwa nenhengo yechirume asi achizochinja kuita mukadzi, kana kuti mukadzi akaberekwa nenhengo yechikadzi asi mukukura kuda kuzotsvaga wekudanana naye kana kuti kungoda kuidentifya munharaunda, anowanikwa ari mukadzi anenge akuda kuita murume, ndo anenge vachizonzi matrans men. Ini ndichizviti trans woman. Saka apa tombopindira tichiti imi muri kutaura kuti mune murume akakurorai. Saka makazowanikwa muchinadzirisa miri wenyu here, tichitarisa mamiriro amakaita pari zvino? Ndakasarudza kugadzirisa mwiri wangu kuti ndinzwe kuve mukadzi akakwana. Izvi yanga iri sarudzo yangu yandakasarudza. Ndakakwanisa kuendawo kuIndia ndikanogadzirisa mazamu angu
uye ndikazokwanisa kuendawo kuMassachusetts kuAmerica kwenyu ikoko ndikabatsirwa kuita inonzi vaginal plaster surgery nemachiremba anoona nezvematransgender. Asi hazvirevi kuti ukanzwa munhu achiti ndiri transgender anofanira kuenda kuna chiremba kunogadziriswa kana kuenda kumaoperation. Amwe matransgender anongozvipira kuti aiwa ine hangu ndiri kunzwa ndiri mukadzi asi handisi kuda kunoenda kunovezwa kana kuenda kunogadziriswa. Saka zvinosiyana, asi ini ndakasarudza kungoti regai ndishingirire ndiende kunogadzirisa. Saka mungati muri kutambirwa sei semunhukadzi? Matora danho ramakatora iri pari zvino? Ndichatanga kutambirwa kubva mumhuri. Ndiri munhu akaita rombo rakanaka kutambirwa naamai. Ndinoona kunge mhuri ndo yakakosha zvinhu zvikuru kwazvo kana munhu achikura. Saka mai vangu mukunditambira kwavakandiita zvakandisimudzira munharaunda, nekuti munharaunda vanhu vaitaurawo zvavanotaura, asi nenyaya yekuti ndaidzokera kumba ndichinochemera pamakumbo paamai, zvinhu zvakandibatsira izvozvo. Uye ndine masisters maviri. Mutwin sister wangu munhu anondiremekedza, handizoti munhu anofarira kuchinja aitodawo kuti ndirambe ndiri murume, asi nenyaya yekuti rudo rwake munhu anongonditambira sezvandiri. Nesista yangu mukoma wangu mukuru aiwa munhu anondisapota chaizvo, achiti aiwa toda kunzwisisa kuti zvinofamba sei, ende isusu tikasakuda hapana anotozombokuda. Tozouya munharaunda yedu yeZimbabwe, vanhu vazhinji vanotaura zvakasiyana siyana. Vamwe vanoti akaba sikarudzi yake kumochari kune vanhu vakafa. Unzwawo umwe munhu anotaura kuti munhu ari kuzviita zvemari, ari kutsvaga mari. But ndinozotarisawo vanhu vanouyo zvakafanana nekufacebook kwangu page, kune vanhu vanondinyorerawo vachiti wakaita basa, wakatiratidza ushingi. Vanhu havadzidzi ngochani kwete, asi kuti vanhuwo vanenge vakaberekwa pamwe vainewo ma-challenges in terms of disabilities. Vamwewo vanhu vari HIV positive, vamwewo vanhu vakangokura vachishorwa nenyaya yekuti pamwe masope. Saka vanouya vachiti aiwa sisi tate munotipa ushingi, ndo hwandinoona. Saka ini ndinozoconcentrata muvanhu vanondisimbisa. Hongu ndinogona kuti 95% of the total population yeZimbabwe is against me, but 5% yandinayo iyoyo I celebrate it, and vanondipa mufaro kuti ndirambe ndichimiririra vamwe, ndirambe ndichishingirirawo kuti hurumende, tikazowanawo hurumende idzva muna 2018 ingadai ichitibatsirawo kunyanya muzvipatara umu, nekuti pandaive musikana ndaishungurudzika kuenda kunorapwa STI chaiyo. Machiremba aideedzana, masista, madhokota vachiti uyai muone zviri kuno, hatisati tamboona munhu anoita STI kumashure. Saka zvinhu zvinondisimudzira mumweya kuti ndichangorambawo ndichishingirira. Nevamwewo vanomiririra ngochani varipo. Aiwa handizivi wekutanga, ndine madzikomo wangu akatanga chimurenga ichi kare. Saka tinongorambawo takamira navo. I think ndo ma-challenges arimo munharaunda kubvira mumafamilies zvichizobuda munyika as a whole. Saka vanenge vachida kuzotaura nemi kana kunzwawo simbiso, vachida kunzwa nezvenyaya yenyu, vanokuona ipapi? Vanenge vachida kuzonzwa simbiso vanouya paFacebook page pangu Tate Licious Karigambe, uye tine page redu rinonzi Tatenda Movement, organization osangano rinomiririra ngochani dziri kunze kwenyika, ende uye ngochani idzi dzinenge dzichigara mumarefugee camp. Saka vanenge vachida kutinyorera vanongouyawo kupage iroro rakanzi Tatenda Movement. Isangano rakatorejistwa kuSweden, ende tiri kushanda nevarungu vari kutibatsira kuti tingokwanisawo kupiwawo kodzero dzekurapwa. Ina handisi kushingirira kuti ndinzi ngochani ngadziroorane muZimbabwe, asi chandinongokumbira ndechekuti dai hurumende yagonawo kubatsira muzvipatara umu. Muzvipatara ngochani dzikarapwa, kana kuti munhu akanzi transgender, kana aane madhigiri ake achinotsvaga mabasa,
ngazvive zvinhu zvisinganetse izvozvo. Saka ndo zvandiri kurwira ini nesangano rangu. Aiwa, nguva yedu ndiyo yaita shanje. Tinokutendai muzvare Tatelicious Karigambe kunge manga muinesu pano pachirongwa chedu chinotarisa zvinosangana nevanhukadzi muupenyu. Ndinotenda makandikoshera mufunge. Chirongwa ichi munochipakurirwa neni Marvelous Mhlanganya huye ndiri muWashington.